Peter akamboda kuurawa, kereke ikanamata, Peter akabuda mujeri. But mazuva iwayo James akabatwa akaurawa. James is one of the apostles, same like Peter, but Peter was spared. The church prayed for Peter. Zvoreva kuti church yanga iriko pakabatwa James, but handizoti sei church isina kuita prayer. Ndopandakaona kuti nyaya yekusarudzana muchechi iriko. Kune vanonamatirwa, kune vasinganamatirwe. Kune vane ma-issues yekuti vakati kwedu kune nyaya, vanhu vanoti ngatibatirane nehama. But ukataura yako vanoita sengu havana kuinzwa. Hazvina kutanga nhasi zvekuti kune vanomiririrwa kana dzavo dzanetsa. Nokuti church pakabatwa James yanga iriko. But James akasvika pakudamburwa musoro church iriko. Board harina kugara pasi kuti Pastor James panapa vabatwa. Vakangoita sekunge havasi kuzviziva. But pakangobatwa Peter, board rakati varume tine meeting, toda kutoita first meeting. Tine munhu waMwari ada kunamatirwa panapa. Ameno ndiri kunzwika here church iyi yekusarudzana inourayisa vamwe. Iyi yekusarudzana inokuvadza vamwe moyo yavo. Vanhu vanotoda kunamata Mwari, but pane pavanotoona kuti Mwari nyange akanaka, but church yandiri inenge inondisarudzawo. Nokuti kana dzangu dzabatwa, vanoita sengu havasi kuzvinzwa. Unenge uchadzokorora kuvapa chiziviso kuti kwedu kwakaitika problem kani. Hamuna kuinzwa here. As I always say, kuti kuchechi hakusi kudenga, usaora moyo wako. Mwari une nyasha neyo kuchechi panyika hakusi kudenga. Vanhu vane ma-favorites ufunge. Kuno kuti kana wawo asimuka Peter kana abatwa, ndopa vanomira. Wawo kana akuparidza, even akakosora inongonzi powerful baba. Kune wawo. Chechi ina James wayo, ina Peter wayo. Ndofunga ndiri wenyu naika. Ndokunzwa kuti